Ndiani? Masara. Taskana masara sai. Bari bero. Do garapan. Gara yanga papa ya. Chia baba hivi. Ya baba hivi. Hiyo tunataka kusikini ndio tati gara ya papa. Ni kuvunza nje yale basa. Basa ya ndio mama mzee. Anda bado. Mtu ndangapa kugara chete. Kwa sababu baba ine basari. Anda para. Makadini. Tuta mudombe. Nani? Nakadini hali mbili. Anda para baba. Baba wao nini? Wambo buda. Mabuda mo. Chachi nguva. Esha, sakabaka chake. Sasa ndio gharama chao hivi bajio. Chaya wa ina basa shingi kuti noga kumba baba muno. Muta ngade chini che basi. Ndio gharama chini kugara ni basi. Baba mu. Sasa sana magita zima dress kani chini chini mkobe. Magete yuzi amuli zero. Asi maglass wa chai disota. Ngeke kuchanda zizwa amuna mungune. Makambana amuna mungune. Muningi nangu mara. Ada kamu observar urko deh. Mereka mau aku terpema baba, saya ndo masira nda mita. Kupekuta. Ada mau observar urko, ada lo tumuru. Kurang ajar gua murku itu kok. Kudin. Coba bana kok murku tan diciwa pema market renyo. Imu. Wana uzia vantu, vanozwisisa mwana ade chini, wada muri chumba here. Muri nzowe. Baba mwene kwa nini? Mwenda wale kutana kwa nangiri, mwenda kwa magira, zamuna kanakera. Wasaenda na mko America, mwenda kwa magira shishika. Ande sikuseka muri serious aliti. Ndiri kumusekera ndiri kupanga muri kutamba, muri serious aliti. Ni mashako. Muri serious na marwa mtenga. Muri kuda muningi na wangu ereka na muri kuda ino. Jeshi. Jeshi. Chokwa linda mbona kutanga kwa naso. Kukwana chako. Nada kwa maglass. Mbaje za muri kupema ziri kumushatira. Manje panapa muri kuda kutambira munofa. Nganya yanga takasera kachibera kana mona zvazi. Kupera sei. Ndiri kaza munhu kaini. Pamai muno mawe muchino kuchagana. Anda toraswa do. Amuna kuti muri kuda baba pana pere. Saka chamburi kuti munendene kwa America chacho munendene kwa America kotage. Ndo zvamakaita zvonga kwasa unchengete mimi. Ngoba bagiribiriro. Ngoba bagiribiriro. Asi munondishura. Mungazi tobwe muri mtu totamba, mungataura zvizvi. Akuna kutamba kwakadaro. Manje ndairecorda zvese zvamwaitaura. Ndairecorda zvese zvamwaitaura. Musada nomwe. Zvese ndairecorda zvikuti muri kuda kuendene kwa America muri kuda chichi. Ndairecorda baba irape audio iyi. Imu musekurona. Ndairecorda. Zvonda bva kuchipatara ndairwara musoro. Kurwara musoro kuri. Kurwara musoro kunoziva kuti kune mukadzi. Zvato. Manje ndarecorda. Amuri dringere ndokwasa mutekera. Aiwa kana dringere ndakudini endinode kuti mumuna. Sorry man. Andidi dringere. Sorry bakureketa machina zonza muroketa. Manje amusi kubuda dona kuzoriloka. Odiye shema tawana. Dona kuloka bana kuda. Bana kuda dona kuloka bari kuya. Mina ndite kufona vakasikini yakora ndeko. Ndikutamba. Amusi kubuda. Munengo vere. Amusi kubuda. Zandikatemwa keno ndokwasa kufuka zingati ndikatemwa. Temwa odiye nyirimo. Ndikatemwa. Ende muri kuripa. One day. Muri kwa soka vari kunyanga pfimba kwazavana zvavaripa. Mune mudzere, mune kukorera. Saka sei muchitaura nonsense mashoko ekupfimba mukadzi muno munoziva kuti ndiri mukadzi muno. Ndopakalisori ndika. Pamapinda muno mamuna kupinda muchiziva kuti mapinda muno muchitsvaga muromo wangu. Saka sei muchitaura mashoko. Zvinondibata ndakamborwara musoro. Saka kurwara musoro ndokunoita kuti muti kwahaida mukadzi. Mukataura ndikafa ndichapfuka. Munofanira kudya tsvina yenyu. And then munofamba musina kupfeka. Baba munokwana. Baba wenyu futi, mai venyu vanhu vese vekumba kwenyu vanogona kutanga kurwara musoro musataura handiti. Mukangotaura chete ndini kutopfuka sekuru wangu vakatoshaikira tukai manje apa musikubuda makunyepedzera kupenga pamaitaura zvakamereka maidi kupenga makunyepedzera kupenga apa musikubakuchinaiisa kuona kuti handisi kunyeba varikuya vari kurima nyimo nenzungu havasi kurima chibaga hachisi kuzoiba because vari kupfukirwa sekuru wangu after kuduma saka imi mungazviita pamba penyu mugona kutanga kupfukirwa vanhu ngandipfukirwe kana ndiri ndakavarya sekuru wenyewo ndivachandipfukira asi kana ndisina varya vandipfukiri kundipfukira nekuti mwandiri ndakanaka ndakaenda nokuAmerica
wandifukira ngeizvozvo ndatotaura murungu wedu adakenera vanhu vamerika mo ndingataura zvinhu zviri kana ndimwe murungu wedu ndo waida vanhu kuenda kuamerika chiwambarira kwale baba ndabhiliva saka ndidelete saka ndidelete kudelete Pika. Audio ndarikoda audio ndikuda kuisenda. Ndikuda kumapa vachisvika padoor. Muno virus tereke baba madrugs amunobhema anokushatira. Ndinoita nezvo. Hello. Ya ndini nomolo uchaya. Moda plaster. Ndo plaster, ndo skima. Ndo penda, zveshe noita. Ya ndinoita ndinorova basa ndotorova singaiti but pazuva manje ininika ndoda 1.3 ndo andiri kuda pazuva pasina izvozvo garai mari gedza because kwa ndokuenda ndotopowa 1.3 saka mune maurisa pa 1.350 ya nhasi handina kutoenda because ndakandisa vanhu vangu ikoko ndo vari kutoshanda ikoko mari yangu iri kutopinda ndiri panapa so ya ndinoda kutsvaga mukadzi nditoamba kutomutera mombe 3 nemare 15,000 one time. Alright, saka ndinoona mangwana makuseni. Matruzi ndinawo, zvese ndinazvo sharp. Okay. Saka munapenda, mune beleda, muna skima. Ndoita zvese. Inga mune mari. Ndokwasa kumuskima, mutengera mafuta ekutsvukisa, ndichimuskima ngemafuta zvese. Ndozviona shuwa. Ndichi hapana. Ndozviona ndazva nemurungu waifona uyu. Saka mupesa akaenda. Apa kuda shuwa mune mari dzenyu. Saka matishini matimurikuda munenge nawo kana kuti muri kuda imi. Munenge nawo uri kure manje ndaida. Chimirai musi ngatichote madhireka ari silent atete. Andiri kuti baba zvosvangwa vazvizwe kuti ndo madhireka tiri kuita ndete. Totanga hedu madresa matrama matauraya. Totanga hedu asi kuti tizvitezekere. Mwanda dzemabhari mwade kuteya, munenge kuzotera. Ndaida kutera. Andini. Ashuwa, andina kana kumbobviserwa nesense ndi. Mabereki wangu wangatofara imi. Madororwa, makutofara madororwa andika. Shuwa chokwadi munondibvisira munyepi. Asa munganyepi bosi. Munhu wafuna matenderana mari wabafana ndichizviswa shuwa. Handisi kunyepa ndiri kumutora ndoenda nemi kumba kwedu. Ndomutengera motikari. Ndomutengera mapush. Maslippers. Zvandinodazve. Sutu. Ya. Ya mai yuna baba we. Saka mwana wangu munomuchengeta. Ndamutengera kaskuta nema yogurt. Unatochemera zvamweni murodhi mo. Ndida kukatengera zvifuti zvitoyi. Zvakanofanira zvimwe. Asi imwe zvikazobatwa. Mukangobatwa ndinogona kuzofunga kumutora. Munonditsara shuwa. Kana ndiya. Ndikatisi baba imimi. Kana ndikasa. Asi mune mari. Boze mari yemataura munoshandira pazuva apa. Ndori shoma, ndori neyakawanda. Kana akati batari. Munongo ripa kana akati tuteke akana kupotera kaka. Hapana, ndamuna kusiya chikafu. Nzara ndozonzara mari dzangu dzomupenge. Mira ndinofana ndipomuzwa kuti unoya nguwai. Kana achinonoka kuenda ndokubikira. Asi ndenzara mari dzangu dzomupenge nzara ndozonzara. Mandi paka 50 nambotenga ka beef. Nimire beef bosa. Dzangu dzeshe dziri mupenge. Iro mabasa shangu amuna nechiro mufiriji. Amuna kana nechiro. Kana sadza ndokona timwe rakadaro. Handikuna nemari but ndizviratidzi but sadza ndinokurowa rakadaro kana riri risina moto ndo mari chatura ndichatura kuti usiko kuti amuna hapana ufo kana saka bless kana kuza utama kana ufo kana ufo dai munayo mari ndokutenga package yeufo ndokutenga package yeufo ndokutenga mari maita zvenyu makunzira mari chunks nema pieces ya izvo chaizvo packet re saka makarongeka baba makarongeka baba asaka akazomangarira aka akazichi akana chakanoziva akana chakanoziva mwari wakanaka shuwa aiwe mwari wakanaka ndiani
ndinayo. Audio ndinayo. Akuthi baba audio. Yamata audio ndinayo. Pindani. Pindani. Baba shoshanga. Audio ndinayo. Uzokula kufa.